Tiredzirai shoko renyu, tirinzwe sekutaura kwenyu, rititsiure, ritidzise, ritigonese. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rikuremekedzwa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Iri pano ndiye mukomana unonzi Ishmael. I know chiri familiar from the scriptures. Mwari pano tindiri Mwari wa Abrahama, ndiri Mwari wa Abrahama, wa Isaka, wa Jacob. Pana pano introduce Mwari wa Ishmael. Ishmael akabuda musemu imba na Isaac. Baba wa Ishmael na baba wa Isaac one day Abraham. But Mwari pa introduction yao vanoti I am the God of Abraham, Isaac and Jacob. Although Ishmael was the firstborn, Mwari vakasarudza kuzvintroduce through the secondborn from Abraham unonzi Isaac. Akatanga kuberekwa mbama Abrahama ndi Ishmael vachitevera Isaac. Asi Mwari kana vakuzviintroduce vanoti ndiri Mwari wa Abrahama, wa Isaka, wa Jacob. Which means pane chakavanzika pamusoro pevakomana vari vavira. Mumwe idangwe, but Mwari vasarudza kuzvintroduce through the secondborn. So mukomana uyu aberekwa mumba, Mwari vataura shoko kuna Sera kuti mukadzi muranda mukadzi uyu ngabve pano nemwana wake. Abraham nyaya inoitira zvakanaka nokuti Ishmael was also his blood. Vana vadzingwa pamba vakaenda mudesert place inonzi Beersheba. They began to wander, vachingodzungaira varimo. But vanhu ivava vari kudzungaira vari mudesert, Mwari ataura a promise to Abraham kuti I will also make Ishmael into a nation, which means Ishmael is carrying a blessing. But blessing iri paari inoita kuti ave rejected, adzingwe pamba, iye ari still ari rejected. Blessing yake inoita kuti anodzungaira muBeersheba, iye ari blessed. Kazhinji shoko rekuti ropafadzo rikatarwa pamusoro peupenyu hwemunhu kana pakaprofitwa chakanaka, vanhu vakangosangana nechakaipa vanoona sekunge chiri kurwisa chakanaka chakataurwa. Mwari vapromisa kuti I will also make Ishmael into a nation. He is carrying a blessing and a promise of God, but he is now wandering namai vake in the desert place inonzi Beersheba. Varimo Bible rati mvura vakapiwa bhodhoro remvura kubva kumba kwaAbrahama, vari mudesert place, mvura ndokubva yapera. Hakuna chinorwadza chekuti unoshaya mvura uri munzvimbo inonetsa mvura. A desert place inzvimbo iri dry. Mukadzi auya nebhodhoro remvura, Haga naIshmael vachinwa mvura yemubhodhoro, mvura ndokubva yapera. Uyu ndokubva ataura achiti handingaone mwana wangu achifa. I cannot watch my boy dying. Ndokubva amisa pasi pechikwenzi, iye kwakuenda at a distance, akatanga kuchema. Komana ari kunzi naHagai handingaone mwana wangu achifa. Ane a promise yanzi Mwari I will make him into a great nation. But asvika pa level yekuti akatariswa nemumwe munhu anoonekwa sekunge ari kuparara. Yet ane a promise to be blessed. Maonero anoitwa nevanhu inhau yekuti havana kunge vanzwa zvakataura Mwari pamusoro peupenyu hwavo. Mukadzi anonzi Haga zvanzi I cannot watch my boy dying. Ndokubva atora mwana akaisa pasi pechikwenzi. Iye mukomana waari kuti I cannot watch him dying. He is blessed of the Lord. But the blessing aisati yamanifesta, pari kutanga kuonekwa machallenges nemahardships. Yet the word of God is upon Ishmael. Mina ndiri kutaura naye. Shoko raMwari rikava pamusoro peupenyu hwako, zvinoitika zvinogona kuitika, but hazviri vhese zvakataura Mwari pamusoro peupenyu hwako. Mamirire enyika kana ruvengo rwevanhu runogona kusimuka uri blessed of the Lord. Hazvireve kuti kana une ropafadzo vanhu vese vachakugamuchira. Hazvireve kuti kana une shoko rekubudirira unongostata on that note. Mukomana anonzi Ishmael, Mwari vati I will make you into a nation. Mwari vazvitaura izvi vachiudza Abraham. Uyu mukadzi haana kuzvinzwa. Saka uri kuona here kuti dambudziko nderekuti unofamba nemunhu asina shoko reupenyu hwako, ane shoko asara kumba.
Saka asina shoko achitaura kuti handingarigiri mwanangu achifa omisa pasi pegwenzi. Why? Nokuti haasi kuziva promise yaMwari pamusoro pemukomana. Dambudziko nderekuberekwa kumusana nemunhu asina kunzwa message yeupenyu hwako. Kuberekwa kutakurwa kureva kuti sometimes make sure you follow the person akapiwa the original word concerning your destiny. Danger yataanayo ndeyekuti kune shoko rako unokuziva hauswere ikoko, unoberekwa nemunhu asina shoko rako, wekuti kana maakudzungaira mudesert anokuisa pasi pegwenzi oti I cannot watch the boy dying. Dai anga ari Abraham aifamba nemukomana uyu anga asingataure negative testimony iyoyo, aitaura kuti kudii, God will make you into a nation. Although there is hunger and thirst, but God is faithful. He will make you into a nation. Saka aberekwa na amai vasina message yake. Alright. Mukomana anonzi Mephibosheth, 2 Samuel chapter 9. Anga akaremara makumbo kubleswa na David. Ukatarisa kwakatangira nyaya yemukomana uyu, haana kuberekwa ari chirema. Zvanzi kwakauya message yehondo kuti so nevana vake vafa kuhondo. Musikana webasa aichengeta Mephibosheth paakanzwa message iyoyo akabva akasika kutakura mwana akabereka kumusana achida kutiza naye. Ipapo mwana ndoba akachedza akatakurwa akakuwara makumbo akaremara. Haana kuberekwa ari chirema, but kune munhu akatiza message yehondo kwete hondo, kureva kuti munhu aimurera ndiye akamuremadza. Nokuti munhu anongomhanya even asina chaaona angonzwa chete akatora mwana akaisa kumusana. Mwana ndokubva achedza akadonha akaremara makumbo. Chamuremadza Mephibosheth munhu akanzi amurere. Ose hakuna chinorwadza chekuti ari kutokuomesera munhu anofanira kunge achikushepani. Anofanira kutokuprotecta. Hondo haisiri iyo yakaafekta Mephibosheth, aimuchengeta ndiye akamaafekta. Wakaipa unozviita ukaenda bhuku raExodus, Bible rinoti Faro akaasaina mamidwife ananyamukuta vechihebrew kuti vakasvika pachibatsirwa mukadzi kana ari mwana mukomana vaurayi. They were assigned by Pharaoh, but inzwa basa ravo ananyamukuta vanofanirwa kusungunutsa, vanga vari designed to kill chasununguka. So nyaya haisi title yekunzi pastor, nokuti tina ananyamukuta vari kuuraya vatendi. Mamidwife ananyamukuta basa ravo nderekusunungutsa munhu. Saka Faro haana kutsvaka vanhu vane mabhemba varume vakuru kuti urayai vana vaberekwa. Akati aiwa chinouraya ndoda kuti chishande chiri chinhu chinogamuchirika. Ndaakutsvaga ananyamukuta mamidwife kuti mukaenda vaHebrew vachibereka akangobereka mukomana muurayi. Zvoreva kuti munhu aigona kurelaxa nyamukuta auya asingazive kuti haasi she is no longer nyamukuta but atori munhu anouraya chinenge chaberekwa. Saka uchiona kuti mazuva ano unorayirwa mucheche ndewakadzigama ende uchitoti glory. Why? Ananyamukuta vakasarudzwa mazuva ano vane title yekunzi pastor but they are there to kill. Kaipa une strategy yakadaro. Amai vaIshmael. It's unfortunate kuti vhangeri rataurwa pamusoro paIshmael havana, but ndivo vachafamba nemwana vasina message yemwana wacho. Zvikasiyana naRebeka, nokuti Rebeka Bible rinodiri ichiri nhumbu yarwadza. Genesis 25 akabvunza Mwari kuti sei zviri kudai. Mwari vakataura shoko pamusoro pevakomana kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka mudiki paakazoti amai handibudirire kuti ndiropa zvake, amai vakamira naye nokuti vane shoko rake. Difference yevakomana mumba Esau na Jacob irelationship, nokuti mumwe aimirana nababa mumwe naamai, yeti ane shoko rakabva kudenga ndaamai. Nokuti amai vakaudzwa ichiri nhumbu kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru, but baba havana chavakanzwa. That's why pavaida kuropafadza vakashedza munhu asiri, vakati mwana wangu ndiwe dango enda unovhima, kuti vakatomudzinga pamba kuti havana rekudenga. Chakakonzera mukomana mumwe kuzobudirira inyaya yekuti mumwe wacho anga asipo pamba. Chamubvisa pamba vhangeri ramudhara, nokuti mudhara haanzwi zvekumusoro, anotaura zvemumusoro. Challenge yaIshmael ndeyekuti chakamubereka hachina prophetic word reupenyu hwake.
akanzwa Mwari achiti I'll make him into a nation is Abraham. Uyo haana kurinzwa. Akatozorinzwa later Mwari agone kuvavhurira tsime vanwa mvura. Mwari ndokubva azomusimbisa kureva kuti firstly haasiri ane message. But challenge ndeyekuti nyangwe asina message anoda kupota achitakura mwana iyeye. No challenge yakamboita Moses kuti amai vakamubereka havasiriwo vaiswera naye kumba, ainogara kumba kwaFaro kuna amai vakamunhonga. Vakamubereka variko but akarerwa naamai vakamunhonga. Challenge ina amai vakamunhonga havasi vekwaIsrael. She's an Egyptian, she's a daughter of Pharaoh. Haana the mind of God to teach Moses. Chakagonekwa naMiriam ndechekuti Moses waipota achiendeswa kuna amai vake chaiwo kunoyamwa mukaka. Bible rangu rinoti shoko Mwari rakangofanana nemukaka kumwana changoberekwa. Kuti Moses paainwa kuna amai waiwana the right information inside. So Ishmael namai vake vadzingwa pamba paAbrahama. But nyangwe vadzingwa is still blessed. Mwari atoti I'll make him into a nation. But Mwari havendi kuna Abraham kuti ane ropafadzo amuchengetei pano. There are times yekuti nzvimbo yauri nyangwe uchida haisiri uri kudiwa naMwari kuti zvako zviendeke. Nyangwe uri comfortable nayo Mwari vanogona kutoisa vhangeri rekudzingwa kwako ipapo. Kudzingwa kwaIshmaeri pamba hakuna kukodzerwa naSatani. Mwari vakataura naSera kuti taurira Abrahamu kuti mukadzi uyu nemwana wake ngavabve pano. It was godly but being chased away. Vabva pamba vakatanga kudzungaira murenje vaine bhodhoro remvura nechingwa zvikapera. Ende kupererwa nemvura munzvimbo inonetsa mvura zvatopa chena kuti matarisana nerufu. So amai zvanzi vakatora mwana vakaisa pasi pegwenzi. Kuda kuti vakaviga mwana wavo pasi pechikwenzi. Ivo ndokubva vaenda at a distance. Baba roti vakatanga kuchema. Denga ndokubva rarerisa neangel inonotaura naHagai kuti Hagai regedza kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Bible harina kuti Hagai chete aichema, mwana uyu aine nyota ari pasi pegwenzi zvichida asisina voice kamwana kadiki. Ane voice ane much volume is Hagai. But ngirozi payaburuka yati kuna Hagai Mwari vanzwa kuchema kwemwana kwete kwenyu kwemwana. Vaichema vari 2 kukanzwiwa 1. Saka zvinhu zvikaoma kuchema kuri right but vanonzwiwa vashoma. Kuti nzeve dzaMwari hadzisi kuteerera pari kuchemwa, dziri kuteerera chiri kuchema. Vamwe kundinzwa repeat. Vanhu vaichema vari 2. Denga harina kumagirozi inonoti Mwari anzwa kuchema kwenyu. Denga rakatobuda pachena kuti muri kuchema muri 2 but tiri kunzwa 1. Ende watiri kunzwa wacho haana volume yakakura kudarika uyu. Uyu ndiye ari kunyanyobowa zvinonzwika. But watanzwa isusu hanzwike. Ndikandikudze. Kana chaMwari chiri mauri hakuna anokudzikirira, Mwari anokunzwa. Kana vanhu vakaenda better platform ivo vakakuisa pasi pegwenzi pasingaoneke vatoita mistake. Nokuti Mwari wedu akada kunyatsoona anoona pasingaoneke. Bible rinoti nyika yanga ine rima iri shapeless iri void. Ukaona kuti pano hapana shape isaini yekuti uri kuona. Yeti Bible rati nyika yanga ine rima isina chinhu iri shapeless. Ukaona kuti pano hapana chinhu ende hapana shape isaini yekuti uri kuona. Challenge iri pana. Mukadzi atora mwana wake akanoisa pasi pechikwenzi. Kureva kuti the boy is now covered. Iye ndiye ari pamhene. Saka pakatanga kuchema vese denga ramudira pacha kuti tanzwa kuchema kwemwana. Iye akaviga mwana but denga riri kuona chakavigwa kudarika chiri pachena. Kureva kuti ukada kuvanzira Mwari ita pachena, ukangohwanda watopachena. Sauzviziva. Matthew 6 verse 6 kana makunyengetera endai pakavanda. Iwe uchida kunataura naMwari chaanoda kuti tanga waita hakusi kutaura kuenda pakavanda.
wopinda mumba wovhara dho. Unoti kuti iye anoona, the God who sees. Unoti ukangohwanda chete watopa chena. Unoti pese paunoita madhiri ako ukangohwanda chete wazvikwadza. Wakutoti Mwari hatoona neitiri tu. Ukada kuti Mwari asakuone kuitira murodhi muno. Ukangoenda pachena uone ukangohwanda wakuvara. Nokuti panapa ahwandiswa ari pasi pechikwenzi mwana ari pachena ndaamai. But denga riri kuti tiri kutoona mwana ende tiri kunzwa mwana. Iwewe hausi kutombooneka hausi kunzwika. Why? Uri pachena. Iyoyo mentality yekunya isaini yekuti urikuziva kuti zvauri kuita hazvina kunaka. Saka ugona kuti hai mazuva ekusaziva. Kuhwanda ikoko isaini yekuti ndiri kuziva zvandiri kuita. Unoti kuhwanda kunomakisa. Nokuti mwana kuti hai wanga ari mazuva ekusaziva, maihwandirei mukusaziva imomo. Kuhwanda ikoko isaini yekutoziva kuti hazvina kumira mushe. So mwana ari pasi pegwenzi, mai vari at a distance. Girozi yaburuka ikati Hagai, chiregera hako kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Zvoreva kuti Hagai, chaita kuti ngirozi yapiye kwauri hausiriwe. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Do you know kuti kune zvimwe zvinhu Mwari zvaanokuitira kwete nekuti akanzwa iwewe, but akanzwa vanhu vari connected to you vachichema on your behalf. Chokwadi. Lot ukafungidzira kuti waitirwa favor muSodom ukabuda ukazodii ndozvawafunga, but the truth is ngirodzi dzisati yamuSodom neGomora dzakapfuura kwaAbrahama sekuru vako. Abrahama akatanga kuintercede akati Mwari ko mukawana 50 ko mukawana 20 ko mukawana 10 kureva kuti Abraham akanegotiata nedenga risati radhila neSodom. Saka ukaona Lot akubuda, it's simply because of Abraham. I need to go deeper concerning that. Ukatarisa zvakatoitwa kuti wacho haisi nature yaLot. Nature yaAbraham ndeyekuti Mwari vamuti uya kugomo nemwana wako chive chibayiro. Abraham akateerera akanopa mwana wake kuna Mwari, Mwari vakamuti chiregedza. Saka ngirozi padzakauya muSodom dzaakuda kubatwa nevarume vemuSodom, Lot akaita kunga Abraham, akataura musabati varume atorai vana vangu. Character yaakushowa pano naLot haisi yake. It's a borrowed character. Why? That's the nature of Abraham. Say Jaita nature Abraham is connected to Abraham. And Abraham is prayed concerning Sodom. Machimira waoneka. Nyangwe Abraham alishamwari ya Mwari akanamata concerning Sodom. Zvekuti akasvika pamukawana 10. Mwari vakati it's okay 10 vanobuda. Hamuna kubuda 10. Kuda kuti prayer ya great men of God inocontrol nemunhu wacho ari kunamatirwa his character. Oh yes. Nokuti kana Abraham akati 10 mwaradi kuti hano problem kwakanamatwa 10 regadhile nemunamato. Avadhile nemunamato vanodhile nechiri kunamatirwa. Kana chiri kunamatirwa chikasatirira Mwari munamato unowa powerless. Abraham ishamwari ya Mwari. Zvekuti paakati isheko mukawana 10 Mwari vaifanira kusvika nechipepa chakanzi 10 kuti mukomana anamata. Mwari havana kuresponda kuprayer yaAbraham. Vakaresponda kucharacter yevanhu vaitirwa prayer. Saka pakabuda vari less than 10. Why? Nokuti vakaita obedience. Kuda kuti prayer ya great men of God ikana zvisina obedience i waste of time. That's why Jesus aita akaporesa munhu aiti kutenda kwako. Kuda kuti there is a role to play kuti uve neresult. Iwe wacho ne problem, there is a role to play. Jesus aiti kutenda kwako. Hakuna munhu wakati wazvona ndiri powerful mukupedzerwa nguva kwese ndiri serious. Ndaba kudenga his might is powerful, but the credit belongs to you. So Hagar na Ishmael denga raburuka rikati Hagar chinyarara zvako, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kuda kuti kuchema kwekuchemwa panapa kwanzwiwa naMwari hakuchinei nevoice. Nokuti uyu ane voice shoma ari pasi pechikwenzi mwana mudiki. Kana Mwari vachitanzwa kuchema kwemwana vachitaura voice vaifanira kunge vanzwa Hagai. But proof yekuti havasi kunzwa voice, Bible rangu rinoti the blood that speaks better things than the blood of Abel. Which means what is speaking is the blood. Say blood, not the blood in Ishmael is the blood of Abraham, who is connected to God. Saka Mwari pano vari kunzwa relationship although vanhu vane ma situations. Nokuti Ishmael mwana wa Abraham, ropa iri muna Ishmael ndoropa raAbrahama. Saka Mwari pavati tanzwa kuchema kwemwana
havasi kutaura volume yemavoice, vari kuti the blood ine ukama naMwari ndo riri kutaura pamusoro peupenyu hwemunhu. Ropa rinotaura kudarika voice remunhu. Pakatongwa nyaya yenhumbu sevakomana vachiramba-ramba, muromo unogona kuramba. Pakangonzi taakuenda kuDNA test, unotengeswa neropa rako. Ropa rinotaura zvekuti wega unogumbu roshedzera kuti mwana wako. Ukanzwa vakuti handei tinotesta ropa wotoziva ndanyura. Even iba uchizviti ndirwari ndakasimba, vakangoti tipei ropa ndoona ndaakutengeswa. Ropa rako rinotaura kudarika zvekuti wega unomuntu uchatumeka tindondidaroso. Ono vazhinji havadi zvekutetswa ropa rinotengesa, rinotaura. Rinodza chiremba kuti chakatochaya, inharo chete chakachaya. Pano chiri kunziwa nedenga is not the voice, is the blood, which means is a shadow picture in New Testament church. Kuti what makes God hear you is through the blood of Jesus. Without the blood, your voice is voiceless. Pasina kutengwa neropa ra Kristu, voice lako is voiceless. Uyo azwikwa naMwari mudiki, but chikuru chiri mari iropa rake, ropa rake naro nderaAbrahama. Mwari vane sungano, vane covenant naAbrahama. Vatomudza kuti I will also make him into a nation. Mukomana waaiswa pasi pechikwenzi kureva kuti avhaririswa, but denga riri kungonzwa. But when the blood of Jesus is in your veins, vanhu kana vakatokudzvanyirira, you can be heard. Vanhu kana vakakubvisa volume, the blood will speak. Kana vanhu vakabvisa platform, the blood will create a platform for you. Saka nzwiwa pano hasi amai mwana. Pangoita problem rekuti chisiri kunzwiwa ndo chiri kutaurwa nacho. Maybe Mwari vada kuedza kumuhambula kuti ungazopedzisira wakushandira mwana kuti Mwari vakazotata kuti ndikubatsira mwana zvakasvikira kuno. Aiwa, chaita kuti vasvikire kuno ndeuku kwasina kusvikira. Sei vasvikira kune munhu waasina kunzwa. Munhu waasina kunzwa ane imwe quality in the natural yavari kuda. She is mature. Nokuti chinoda kuitwa miracle ida kuitwa pano naMwari, kuvhurwa meso kuti munhu aone tsime remvura. Mwana mudiki akaenda kutsime idambudziko, especially anokambaira, anofira mutsime. Tsime iri source of water, source of life. Source of life inouraya vanhu vasiri mature. Saka uchiona Mwari nyangwe achikomborera zvakadii, iwe anotokutyira kukupa zhinji. Anoziva kuti uri mwana unofira muMwari. Nokuti pashoma ipapo zvinotooneka. Zera rako rinooneka kana waibata. Akakupa bonus akarara kumba kwake wakapiwa unokorera kwako. Zvinotooneka kuti kana uchingopiwa, because ukatoita unozopa vanhu, nokuti iwe unotoita kupiwa. But shoma iyoyo nebhasikoro iro small house kokuita pick up. Wega unatsona uri sample yekuti ndiri disaster. Mwari musatombovhura tsime pano ndibei mabhodhoro emvura chete. Nokuti mukavhura tsime ndofira imomo. Long back in the effect that the devil only attacks people through poverty, I have gone to discover that he can also use riches to kill people. That's why Pharaoh asina kuuraya Moses. Akamadopta akamisa mumba. That's another way of killing. Achauraya mutumbi, ari kuuraya destiny. Nokuti we are designed to take people out of Egypt. Saka akava adopted akagara musha hambofundzira kuti tigere zvakaipa. Kuda kuti anofanirwa kuva nepressure inomumuvha kuti we must move out. Saka pressure ikabviswa, I can relax. Saka unoti Satani akada kuti usave nemba, unoroja pana landlord anonzwisisa. Unosvika mukuchena musoro kuti manzi uri pano, muri wepano, akaukama. Unisana wamwe manje uko akusudiwa. No problem wamwe dambo rave bishana. Unzwe kukosha kugara panonzi pako. Amakudiwa kungwaririka. Atori Satani akakubavarira anokuda. Imanzi nokubhadhara rent apopote. Aiwa munotipa, aiwa munoti. Ukonyozwa kuti tiripo. Kana mwafu unodyara unondozati blessing yeopenwa pano naJehovha yetsime lemvura is only
only for the mature. Kureva kuti churches yakura kuchema, but asati yakura pa kuhandle the blessing yainochemera. Iwe uni mwana wako akachima kati ndipewo kana 1,000 mudhara, ndipewo 1,000 mudhara, mwana wako grade 3 uchema agona, but 1,000 hagone kuhandle. Zvinoita kuti umupe iri lesa, hakusi kumumaka, izera. So kune imwe blessing Mwari anorelease kwete the way you cry, but your level when you cry. Nonge dambudziko riri kuno kuAfrica. Iyo nyaya inenge ine chekuita naAfrica. Why? Nokuti Haga akabva kupi kuEgypt. Africa nyaya unokuwara rikaningoizvitaura. Challenge yaAfrica ndekuti Mwari akanzwa kuchema kwayo, but haigone kuhandle maresources. Saka uchiona achiti uyai, tinazvo uyai, mandozatega atiite uyai. IAfrica. Nyaya iyi ndeyeAfrica. Unorwa nemurungu nepfuti kusvika murungu aenda. Wazorora. Woti chidzokai muvhure. Saka waimudzingiriko pesa. This is Africa. This is Africa. Inyaya ina chimwe chainotaura Haga was from Africa. Africa yamachiwa pakuchema. Mwari tirangarire nyika yedu, chatagona kuchema, but how to use what we have we don't know. Saka Mwari akanzwa kuchema kwemwana anonzi Africa, anoenda kuChina. Utakumana vachema vanhu vangu vada kupinda mabasa. Mina matedu mizhinji ndeyekupinda basa kwete yekuita, yekupinda. Isati tinisi. Tinopinda pari kuitwa zvinhu. No nature yedu, we Africans. We don't do anything. We just shoot those who are doing something. We have tsime tinaro. Chatakachema chikavhurwa naMwari chiripo. But Mwari vari kuanswer according to maturity. Haga handina kunzwa iwewe, but ndiwo ndichavhura madziso kuti ugone kudhila netsime, upe mukomana mvura iri mutsime. Tsime nderani? NdeyaIshmael. Nokuti anzwiwa naMwari Ishmael. Ishmael ndiye muridzi wetsime, but haavhurwe meso. He is not mature to handle a blessing inenge tsime. Imagine ukakorokoza ukabata kagodha meno 5 grams or 10 points. 3 months urukadoma. Kuzoti maini yacho ikaita yako, hauchagara muno. Chinotoonekwa kana uchitopinda netumagreen, ko maini yacho kanzi ndeyako. Africa chayakagona misodzi. We are not mature to handle the blessing. Oh yes. Haka andambonzwa iwewe uchichema, ndanzwa mwana. But chandakuita ndakushandisa iwewe ndisina kunzwa iwewe. Nokuti wandanzwa wacho kacheche kanongochema chete. Tikatokavhurira tsima pakuti chera mvura kanowira imo. Unopinda nepay kwete profit. Haisi profit ipay, hautombonzwa mushi. Ndazoda kupurazi kwategara mumazuva. Muridzi wepurazi mvetu wacho yeye anenge ane vana 2. Anofudza mbudzi ipapo. Kuita kuti vamwe vanhu vanowandirwa nemari mani. Kumombe ikoko vakadzi 3. Muridzi wepurazi ane 1. In Africa. Mwari vakuda pachena kuti wandanzwa achichema mwana. But senda akutaura newe. Mwari vanotaura nemunhu ati kurei kudarika munhu anogona kuchema kana asina kukura. Kune answer inongouya when you mature. Saka uchiona pane pekuti musikana kari grade 4, grade 5, grade 6 akaite pamiri. Kana kakaita zvinoitwa zvacho akaita. Kwete kuti kari barren in nature. Mwari vakatoona kuti pazera iri akangoita nhumbu. Iye ari mwana harere mwana. Munhu anofanirwa kukura kuti arere chidiki. Saka by nature unotadzwa kuita mwana naMwari kwete naSatani.
inu maumbe ndazviti baba ndaubereka zvaya zvese zvababa zvese kumaumbo kuita no mwana vabereki vangu vanofamba neni kuti mukomana ari bhareni vanozati handimwari mwana haite mwana kurati kune maanswers anongodhila nematurity. No, mature and your eyes will be opened. Zera rina haka rinogona kudhika nekutora bhodhoro rake ochera mvura mutsime unopa mwana wake Ishmael urarama. Ishmael akanzi tsime nderakoenda nekukambaira unoona mukati. So Mwari wabuda pachena kuti hatina kunzwa iwewe tanzwa mufana but ndokubva vamuvhura meso. Pane problem ndepekuti munhu yaasi blind ati Bible rati akavhurwa meso akaona tsime. Zvoreva kuti aichema nenyota ari patsime. Mwari havana kuchera tsime remvura. Aichema ari patsime raasiri kuona. Kureva kuti there are times yekuti pauri kutochema uri ndopfa zvinhu. But meso emweya haana kuvhurika. Hausi blind naturally, uri blind spiritually. Nokuti nzvimbo yauri is the right place, but hauna the revelation of the eyes to see what God has already done. Hapana kucherwa tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Kureva kuti Mwari vaitoziva kuti uchasvika pano ende pano uchava nenyota ndokubva vaisa tsime. Iwe wasvika ipapo ndokubva wachema nenyota uri patsime. Mukadzi anonzi Hagai, nzvimbo yaari is the right place. Mwari vakamuvhura meso ndokubva aona tsime remvura. Akaenda kundotora mwana pasi pechikwenzi. I need to read this scripture. Where is my Bible? Okay. Yeah, but such a want this. When the skin of water, verse 15, was gone, she put the boy under one of the bushes. She went off and sat down about a bow shot away, for she thought, I cannot watch the boy die. And as he sat there, she began to cry. God heard the boy crying, and the angel of the Lord called Hagar from heaven, said, What is the matter, Hagar? Do not be afraid. God has heard the boy as he lies there. Verse 18, Lift the boy up, take him by the hand, for I will make him into a great nation. Mwari vasati vavhura Hagar meso, vakamupa an instruction to go and get the boy. Iye chaaita atanga aisa mwana pasi pekwenzi akachema. Mwari vakuda kumupa solution, avatange nekumupa solution, vanomupa instruction. Go and take the boy from the bush. Kureva kuti Mwari vari kuti chandiri kukuda kuzokupa chine chekuita newe naiye kwete iwe chete. Saka chinofanirwa kuitika mukomana aripo. Go and take the boy. Watora mukomana anaye, and God opened her eyes. Ndokubva aona tsime remvura. Chapiwa kwa Abraham ibhodhoro remvura. Mazuva aya vaishandisa izwi rekuti skin of water. Pakusina mabhodhoro, pakune matiwa vaita kura mvura. Chapiwa mbama Abraham ibhodhoro, the skin of water. Ari mugwenga atambudzika, Mwari vamuvhura meso, Mwari ndokubva vamupa tsime. Kwa Abrahama akapiwa bhodhoro, ana Mwari murenje ndokubva apiwa tsime. Tsime is source of water. Bhodhoro chinhu chakachera mvura kubva kusosi. Kureva kuti ukanyanyozembera vanhu havana matsime, vane mabhodhoro, ane sosi yezviupenyu hwako ndiMwari. Ungangodaro uchitofarira kuti vanondipa zvakati zvishoma than zvauda kupiwa naMwari. Problem yako ndeyekuti wakazembera pavanhu vane mabhodhoro usingade kuzembera Mwari ane matsime emvura. But chiona kana tsime ravhurwa, haagone kuenda nemaoko kana kukotama achimwa mvura mutsime. Anoshandisa the same bottle raapiwa kwa Abraham kuchera mvura mutsime. Ngandipaparidze papa. Danger generation yedu. Mwari vakaita munana vakashanda newe second dimension yavasina kuita nevakuru vekudhara. Unotanga kuvatuka zvese. Kuti ndindakadanwa vakarasika vakadzoka inzwa. Haga wavhurirwa tsime.
but haugoni kunwa mvura usina chekucheresa mutsime, which means nyangwe bhodhoro raAbhurahamu rakapera, Mwari anoda kuti urambe wakabata bhodhoro kuti ugone kuchera tsime. There are things we must learn from elders. Ukarasa bhodhoro rekwaAbhurahama, akandipaka bhodhoro kadiki basa rei, mutsime mupanotoda futi chekucheresa. Saka kupera kwakaita mvura mubhodhoro rekwaAbhurahama, haufana kutora bhodhoro uchirasa. Vakuru vedu vane zvavakaita zvavakatidzidzisa at their level, at their season. Zvatiri kutora nhasi sekunga hausi humwari vanga vakarasika. Yeti vaitotipa bhodhoro nekuti kumberi kwatiri kuenda kune matsime, and haugone kumwa usina chekucheresa. That's why I chose to differ. There is no need to speak negative against another man of God, especially elders. Havana kushandiswa sewe, but vaishandiswa sewe. Mwari waMoses did the same God to Joshua, but Joshua atambanidze chipo Jorodhani rovhurika. Kuoperata kwavo ku different, but arikuita kuti vaoperate is the same. Saka hapana Joshua paanozomira pamberi pevanhu kuti zvenyu zvaMoses zvokuitwa zvakati ina handidaro, ina great man of God. He is the same God to Moses, same God to Joshua, but different kind of operation. Kwamunopinda iko kumufundisi wenyu anoshaura reshe, zvitaure kana nokuti zvakanzi zvitaurwe newe. Mwari anoti dare takawanda kwakupa message, kuda tautaura zvako uwo saka wakadanirwei. Ndandiri kurove kwenyu harirowe, ndosaka wakanzi urovewo ndorako iro. Zvaitei kuti vanyore bhaibheri vamira pachiwanzirana. Ndakanyora mapisari mamapeji akawanda, iwo wakanyora bhuku raPeter kadiki-dika, una Mwari muzhinji. Tikangobvisa bhuku raPeter, bhaibheri rashoti. Kana wakapiwa ukanyora mapisari maese, chakazoita kuti kumutswe mumwe anyore bhuku raRuth, zviri kungonzi zvina Ruth hauna. Challenge iri pano ndeyekuti vanhu ava vakakasika kuita chiramo kuti Abraham atikanya negatira sebhodhoro rake. Miracle ichavhurwa naMwari yetsime inotoda une something chekucheresa. Kana mature, you can even learn from your enemies. You can even learn from those who worship God. I'll give you a scripture. Judges chapter 7. Mwari vachitaura naGideon. Vakatoona kuti pano kana ndikamutsa munhu waIsraeri anomuparidzira haatendi. Tora muranda wako pfuura uende kukembi yemaMidhiana. Yeti vari against the Midianites. But Mwari ari kuti there is a message in the enemy's camp that can encourage you. Vaenda vasvika ikoko ndawanzwa nemumwe ndarota chingwa chibhari chichipaza misasa. Kuna mumwe ndaGideon. Mwari haana kuisa maposa kuti Gideon asumuka rino nehondo naGideon. Vanhu vari against Israel, but vane the name Gideon. Ndopa ndakati unofanira kuva spiritual kunamata. Nokuti vanhu ava kurota, it's a spiritual dimension. Taita kuti mumwe ati ndiGideon, kureva kuti kana enemy yako iri spiritual, anotoziva potential yako isati wakuiziva. Oh yes. Wakati unoona chiti hakuna mumwe ndiGideon, iye Gideon chachitokwata kuti ndozvikare. Vanhu vakutoti hakuna mumwe tinofanana naGideon. Andarota chingwa chebhari chichikunguruka chikapaza matenti chikapaza misasa. Chingwa chebhari ndo identity yaGideon. Chingwa chebhari yanga iri substitute. Original bread vaigadzira newheat. Bhari kachirimwa kari drought resistant. Noti munguva yedrought kana vasina wheat, option kugadzira chingwa chebhari. Saka pavati ndarota chingwa chebhari, ndo zvakati Gideon taura nemutumwa achiti kumhuri yekwedu tine manga kureva kuti Mwari dai matsvaga vari nani, isi indama sabhu maada kutishandisa. Uri chingwa chebhari chinoti chikakunguruka chinopaza misasa. Ati akagona kutsanangura, akatsanangura dream, akati ndarota chingwa a round loaf or a round cake rolling chikapaza misasa. Kureva kuti pangonzi round ipapa pane vhangeri. Anongo ndarota chingwa a round cake or a round loaf of bread. Why? Nokuti chinhu cheround ukachirola chinokunguruka. Chefoko unokongochirola chinotomira ipapo. Kureva kuti pati ndarota chingwa cheround,
ari kuti the kind of a person wandarocho he is ready kushandiswa naMwari nokuti ane shape yekuti Mwari vakadhila naye he can roll. Maybe it needs another day. Let me go back to Ishmael. So Hagar na Ishmael simere mvura rapo Mwari vane plan vane pfungwa yakanaka towards Ishmael ati ari kudzungaira murenje rinonzi Beersheba to prove to you kuti pfungwa yaMwari yakanaka pamusoro paIshmael. Uchati mazuva akabereka Jacob vana vake mwana wake paakatengeswa Joseph zanzi vamukanda mugomba mune rimwe tsime mudesert place ndokubva vaona maIshmaelites vachiuya ndokubva vatengesa Josepha to the Ishmaelites vakaenda naye kuEgypt, which means chakaita kuti maIshmaelites aende musango nokuti musango kwavo haiti marketplace vaende kunotenga chinhu musango. Ishmael waitoziva kuti ndakarumba padzwa muno murenje netsime saka chese chiri mutsime chine chekuita noupenyu hwangu. Saka paakasvika Joseph achibviswa mutsime remvura achitengeswa kumaIshmaelites ndiMwari ari kuti pai pandakaprotecta Ishmael ndaedza kuprotecta lineage yekwaIsrael nokuti I'm also the God of Ishmael and the God of Isaac. Nokuti mukomana anonzi Joseph paaende kuEgypt netsoka anotengeswa kumaIshmaelites. Why? Nokuti Ishmael paakachengetwa naMwari Mwari vaitochengeta Israel. Don't look down on somebody. Ungangodaro wakakwira pamba yakakurira musango, but ne plan yaMwari you can meet somewhere and he can take you to your destiny. Akaendesa Joseph kuEgypt rudzi rinonzi the Ishmaelites. Pakabva Ishmael ndepe mukomana akaramba pamba, a rejected person, akaiswa mudesert place Mwari vakazovhura tsime. That's why maIshmaelites pavakauya vakatenga mukomana ari mutsime nokuti vanotoziva kuti ukangoona paine tsime God is about to bless us. Plani yaMwari towards Israel. Saka kubviswa kwaIshmael pamba hakusi kumakwa. Saka iwo Isaac usasari pamba uchiposta vana veSmallhouse vakaenda tasara vepano atoenda kuti agone kuzosangana naJoseph kuti plani yenzara iregere kukuafecta. Mwari ane special plan concerning Israel through Ishmael. There are times yekuti vanhu vanotarisira pasi vane assignment to change your life in the future. Wakura zviri nani ugere pari nani ndiwe Isaac kuna baba wako Abraham. Ishmael ari pamba, but guess what? Nyaya yaIshmael haiperere pakudzingwa pamba. Unozoinzwa kumberi kuti the Ishmaelites vakatenga Joseph vakaenda naye kuEgypt. Ari kuEgypt akava governor akapedza nzara hama dzake dzikapona. Zvinoda kuti changosvikwa naMwari kuti Joseph asvike destiny is the Ishmaelites. Don't break a revelation, but I pray so that you understand better. Unaziva here kuti Ishmael wandikutaura nezvake nemaIshmaelites rudzi rwandataura nezvaro. Tikadzoka kunyaya rudzi rwemunhu anotora kunani kuna baba. Saka Ishmael is not an Ishmaelite. I pray you hear this. Uya akaenda inini handisi rimwe rudzi nditori rudzi rouya handibereka. Saka Abraham akabereka Ishmael. Saka Ishmael is not an Ishmaelite. NdiIshmael kwete rudzi. Saka rudzi kana runzi maIshmaelites risiri right, not Ishmael. Ishmael is a person. Ishmaelites no rudzi. But ndikadhila naIshmael this man, he is not Ishmaelite. He is a son of Abraham. Zvina Abraham ndo zvina Ishmael. Zvoreva kuti Mwari pavari kudhila naIshmael havasi kudhila nemaIshmaelites, vari kudhila nemwana waAbraham. Okay. Mukadzi anonzi Sarah ndiye akatsvagira Abraham Smallhouse, which is dangerous for marriage. Murume ngaanotsvaga ega akudaita musikanza kwete adzimai ndivanoti akaribotora yavo. Tikaona vakadzi vakadaro hatiita pinda vanoti tetinda vana kamwe. Zviri kuitwa naSara normally
azviitwe kuti mukadzi ati dedi musikana. Zvaitwa naSara, it's a spiritual thing. Oh, yes. Why? Nokuti Mwari pavakamupromisa kuti gore rino nenguva ino iwe uchava nemwana anonzi Isaac. Chiuno chaAbhurahamu hachina Isaac chete, china Ishmael. Saka Sara haadi kutakura janki yaasina kupromiswa. Saka paari kuti haga uya urare naAbhurahamu, ari kuti youfloti zvisina basa, ndakamirira Isaac pano. Usanetseke nevamwe vanokukuikidza kandi vanotora zvinhu zvako. The truth is, zvakanzi naMwari ndezvako havatore, vanotora zvavo. Vachitozosiya zvinonzi zvako. Muna Abrahama hamuna mwana wani. Chiuno chake chakatakura naIshmael futi. Sara apromiswa kunzi iwewe uchabereka mwana anonzi Isaac. Saka prophetically atarisa mudhara akanoti mudhara haana Isaac pekutanga naIshmael. Saka hagauya ofloda timu imuende mundisire paIsaac pangu ipapo. Ndakaiona time ya Penina na Hana. Penina na Hana vanga vari pabarika. Mumwe achibereka mumwe asingabereki. And the Bible ikabuda pachena kuti Hana wainamata kwazvo, even give yange aitopa double portion. But asiri kubereka. Mumwe wake achibereka. Time yakazobereka Hana akabereka a man who was the greatest in Israel. Munhu ayanoita makings. Samuel anointed Saul. Samuel anointed David. He was too blessed zvekuti iye hazodzwa anozodzwa. Yes. But nyaya yakaitika ndeyekuti murume anonzi Elkana chiuno chake hachina Samuel chete. Chine vamwe vana vasina mazita. Ende vasingashandiswe naMwari vanhuwo zvavo. Saka vakaona kuti Hana unoda Mwari nemwoyo wese. Vakatendera kuti ambomira kubereka kuti aregere kutakura nhumbu dzisina basa. Why? Anofanirwa kutakura nhumbu yemunhu anenge achishandiswa naMwari, the greatest in Israel. Saka ukaona Penina achibereka hasi kukubhita, ada kubhita target yake une yako. Life haisi competition. You are not competing with anybody. Chakadzi naMwari ndechako, hakuna anoto azviite. Akadaro ane simba rekuchichengeta. Mwari akati chinhu ndechako, ane power to protect that thing for you. Hakuna anotora. Haga akauya mumba kana akaita nhumbu, don't worry. Haana kukutorera Isaac, atora Ishmael. Kana yanguva yaIsaac yakwana, uchatonzwa Mwari achiti uyu ngarowe pasi. Unati Sera anga ana Mwari. Wainzwa Mwari. Wakaona in the spiritual realm kuti pano ndinogona kutakura nhumbu yaIshmael. Ndakura kudai, pano ngodangotakura 1 yechakapromiswa naMwari. Saka Haga uya achingopedza kubereka mwana wake Ishmael achibva pano. Church, hear me very well. Vana vari mudesert place vane promise word raMwari. Zanzi, I will also make Ishmael into a great nation. Uko kumba kwasara Isaac ane blessing futi. Adzingwa pambawo futi ane blessing. Uyu blessing rake riri too much nokuti he was blessed even in a desert place. Isaac akakomborerwa akabudirira ari pamba paAbhurahamu hazvindi movie. Abraham anga akapfuma. But Ishmael akakomborerwa akabudirira mudesert zvinondimuvha nokuti mudesert muri empty. Yet the boy grew so big. Ane greater favor, greater anointing is Ishmael. Nokuti varume kubudirira zvinyika yanaka hazvishamise maprinciples ekuti zvaakuita. Zvakaoma kudai ukaipa ukaita zvese tinongona kuti ndiMwari. Nokuti kana zvakanaka zvinongoflow zvakanaka. But kana zvisina kumira mushe, there's a spiritual power over your life. So the one who was so more blessed is Ishmael. Yet Mwari achiti I'm the God of Ishmael. Ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. But Ishmael is silent, but the blessing is not silent. Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. But Isaac and Jacob vakabuda mu family one muimba one. Inda Mwari vari silent on this guy. There are times yekuti panotaurwa vanhu hautaurwe, but your life is okay.
Rega kuchaka ma titles, saka the blessing of God. The guy was blessed in a desert place. This boy called Ishmael. Mwana wa amai wakabva ku Egypt zvao. A refugee. Wapoterawo kumba mu life ya Abraham auya sahouse girl semushandi. But the boy was blessed. Andizwa ndiri kuparidzira. Ungangodaro usini pamazita anotaurwa nevanhu, but you still carry a blessing in your life. Unoropafadzwa ropafadzo yaIshmael iri very stubborn nokuti hakuna munhu anogona kuti tiri takamira naye takamunamatira tikamubatsira. He was blessed by God in a desert place, very alone in that area. Kune blessing, I know God uses people, but there are times when God just do it on his own. Pane nguva yekuti Mwari anoshanda nevanhu, pamwe pacho anoshanda ega. Saka vanhu vese vakaridzita kukubatsira iye anotukwanisa. Nokuti vana veIsraeri chakaita kuti vadye mana murenje inhau yekuti kune vakaramba kuvapa uchingwa, kune vakaramba kuti vapfuure nemudunhu ravo vane mvura mumatsime, Mwari akavapa mvura padombo. Vanhu vakaramba, zvinoti Mwari aramba. He can do it alone. Iye anototi my hand is not short. Ishmael was blessed in a desert place. Why? Shoko raMwari rari pamusoro pake. I will make you also into a nation. Ikoko kurenje, God can still make you into a nation. Isaac anogona kusara achitaura zvaanotaura vakadzingwa pano ndofunga havadiwe. Also there are times yekuti kurejectwa. Kazhinji we associate rejection neattack. Kumwe kurejectwa is not an attack. Ava vakatodzingwa mumba and God was involved. Unozati Mwari vakava involved paproblem yako, unofungidzira kuti havasi Mwari. Nokuti unoda kuti Mwari akubvurise muproblem, but apa Mwari vakatoudza Sarah kuti vanhu ngavabve pano. Abraham paakada kutsika Mwari vakati zvataura Sara ndizvo, vanhu ngavadzingwe. But vachidzingwa kudaro, the blessing was upon the head of the boy. Tine vanhu vanobva pakati pedu kana une mentality yechechi kuti akabuda yedu saka haana covering haana Mwari. Hauna mbotaura naMwari. Wakavabvunza kuti pabuda pakati pedu she saka matomuziya. Uyu akadzingwa mumba, but the blessing of the Lord. Kuti vari kumba pane pavaitozonzwa kuti kune murume abudirira kudesert. Woti ndiani? Wonzi ndiIshmael. Haiyo kudzingwa panapa. Unoziva kuti ropafadzo yaMwari inomanifesta muupenyu hwako zvekuti vanhu vakakurejecta vanodemba kuti dai aimboswera pano. Dai takagara naye inofunga dai takawanawo mukana neprivilege yekuti zvimwe zvinhu zviite. Mwari vakakonzera kubva kwevanhu pamba, but vanhu vakabva pamba havana kubva mupfungwa yaMwari. 2 Kings chapter 7 verse 7. Elisha paanoprofita kuti mangwana nenguva inochadya zvakanaka, miracle yegood news, chikafu hachina kuuya because of vanhu vari right. Zvanzi there were 4 lepers who were living outside the city. Vaigarire kunze kweguta. That was the law. Leprosy yaitapukira. Saka ukaita leprosy waidzingwa muguta. Ivo vakadzingwa muguta ndo vakazoita kuti vanhu vagute. God can still use you as a leper. Ini ndakaanzwa kuti Mwari anoporesa, that's true ichokwadi. But guess what? Pana 2 Kings chapter 7, he walked with lepers. He are the healer of leprosy. Moses paakati kuna Mwari ndinokakama haana kunzi receive your healing, akanzi go. There are times yekuti you focus on your challenge, so you fail to see what God is doing, although you've got a challenge. The 4 lepers were not healed. Zvanzi Mwari akakonzera noise pavaifamba, vaSiria vakatiza. Mwari haana kuvaporesa, vakafamba as lepers. Vakanoona chikafu vakadzoka negood news to the city. Inda Mwari asina kuporesa vanhu, let me help you. Mwari haana kuporesa vanhu kwete nekuti haakwanisi. Ane chaanoda kuminista muupenyu hwako newangu. Chekuti kudii vanhu pavakasvika mutende yevaSiria, vaona chikafu vakati hatinganyarare. This is the day of good news. Ndokubva vadzokera back muguta ravakadzingwa. Chakaita kuti varegere kudzingwa, good news. Which means kana one of the good news, which is the gospel of Jesus, you can be accepted. Vanhu havatarise zvauri, vanotarisa the good news of the cross pauri.
Zanzi chatiri kuita hachina kunaka. Why are we so quiet? Let us go back kuhama dzedu. Tunoona kuti kuno kwaita chikafu. Saka vakadzoka as lepers. Zanzi nyaya yakasvitswa kuna mambo. These are lepers vasingadiwe muguta. But they ended up in the palace of the king. Why? They carry good news. They are still lepers, but good news will cover their leprosy. Evangelist Jesu ndo rinoita. Vana vakutreata sezvauri, vanokutreata sezvaakakuitira wakatenda. That's why vanhu pakuvhota vakavhotera Bharabhasi. Kwete nekuti vanoda Bharabhasi. Ndiwo vakambomusungisa. But ndo vakati tinoda Bharabhasi. Ndopana fona pamwe inyaya kuti dzokororo ine simba vaida kuti ambodzokorora musha. He was a robber. Aiuraya vanhu achiponda. Chiba. Vanhu ndokubva kuti iye anoba ngaadzoke. Uyo anomutsa vakafa ngaaende. Ndopana unoti vanhu kutadza kuvhota vakatanga kudhara. Apa vakuunika. Shuwa mungati mhondi ngaiwe. Akanaka ngaaende. Kutadza. Ndiyo abariseya. Jesu kana kuti Bharabhasi bariseya. Batinzwa. Vana vanakutadza nokuti vakatadza. Tadza kwavakaita vakagona. Nokuti nzwa, choice haisi muvanhu. Choice yakaitwa muGetsemani naJesu. Akati baba mukombe ngauchipfuura nepandiri. But Jesus accepted the cross, not Barabbas. Oh yes. Which means chinhu chinogona kuriga vote prayer. Prayer yakaitwa muGetsemani ndo yakatora muchinjikwa kwete vote. Baba vakatenda kuti Jesu ngaachienda kwete Barabbas. And do you know how dangerous it was? Pabato iwe. Barabbas zvinongoreva kuti son of father. It means son of. Abba, it means father. Jesus is also the son of. Barabbas warikukwidza naye anonzi son of. Saka pakuda proof ye the original son of. When you danger atinayo pamuchinjikwa nevhangeri. When sending achingonzi pastor. But kuna anotaura zvekusunungura neanotaura zvekuti bavha tidzokere musociety. Barabbas was meant to get the cross. But paangonzi Jesu apa Barabbas afa. Vanhu vakatoda Barabbas. Barabbas akaita mistake. Anoenda muvanhu achivasheka maoko kuti amone. Aiwa tapinda taamo muparliament. Mandikwanisa akomana. That's not it, Barabbas. Secret yaitika ndeyekuti pawamiswa naJesu. Tsika yaJesu ndeyekuti munhu amira naye anotora kunaka kwake oisa paari. Otora kuimba kwako oisa kwauri. Saka vanhu ava havasi kuda iwewe, vari kuda Jesu, saka vada iwewe. Hauzoti pana panhu inotambika udini. Odi unida kubva kudhara. Andinongoti ndada kutaura Jesu pana. Saka ishuwa udini nokuda Jesu. Ndikaita mistake yekufungidzwa kuti unoinga inini pana pandoirasa. Jesu ndiyako kuti tsano mukangomiswa neni mapinda. Ndinotora kuipa kwako nokupa kunaka kwangu. Atopinda Barabbas. Kureva kuti munhu akatanga kupiwa freedom ndiBarabbas. Munhu akabviswa parufu wekutanga tese satabviswa isu ndiBarabbas. Kuti Barabbas ane imwe favor yaari kuitirwa. Aifanofira nyaya dzake, but vaita exchange naJesu anofira nyaya dzemunhu wese. Akangofungidzira kuti vanhu vanondifarira aita mistake. Ese paanoona vachimufarira ngati Mwari kudzwai. Nokuti Jesu ndiye wakatora kuipa kwangu akandipa kunaka kwake. Dai asina kumiswa naJesu aifa. Saka zvanzi yaitova tsika. Just 1 minute. Tsika yaivako yekuti paPassover mambo wairirisa one criminal. Kana uchiverenga Bhaibheri ndonyaya dzirimo idzi. Vairirisa one musungwa. Saka vakati Jesu kana kuti Barabbas yagara iriko tsika yacho. Nekuti kana mazuva acho akwana ePassover vanongoririsa chi one. One tsotsera ifana kungoenda free. Amnesty.
But chionaka kuti Jesu pauya ari kuenda pamuchinjikwa kwete kuti paririswe 1 tete